Zvitoro zvinotengesa zvinowanzozikanwa semachaina. Izvo zvinowanzopa zvinhu zvakachipa zvakasiyana siyana kubva mudziyo yekubikira, zvipfeko, midziyo yemagetsi uye zvekugezesa pakati pezvimwe zvinhu. Zviri kungotambira mari yema US dollar chete pasina imwe nzira yekubhadhara yakawanda inogamuchirwa. Teuzim inoshuma. Sanapinda mashoko abuda achokwa neteuzim achiti aiwa mashopu emachina ari kuramba mangu makarenzi achingoda US dollar chete. Unotibva subscribe olaika utina on the bell icon. So vanoongorora vanoti kuwanda kwevatengesi veforex zviri pamutemo kuzvitoro izvi sezvo ruzhinji rwevanhu ruchivachengeta nguva zhinji nekuda kwekuwanikwa kwezvinhu zvakasiyana siyana zvine mutengo wakaderera. Ongororo yakaitwa neTSCC News muguta remasvingo yakaratidza kuti pazvipfumbamwe zvezvitoro izvi zviri mudhorobha hapana kana chimwe chete chazvo chinotambira maswipe kana ecocash transfer ingava US dollar kana mari yemunozik. Vamwe vacho vachitoramba kubhadharwa nerand rekusouth africa. Ndo mashoko anobuda itakwa neTSCC kuti awa mashopu emachina ari kuramba mamwe mapayment methods ingava ecocash ingava swipe ingava zig varingotoda maus dollars chete. Zvava kuomera vagari vemuzimbabwe nokuti vanhu havachahuri maus dollars, vanhu vakuhura nezig. Saka kana vaida unotenge ikoko kune zvinhu zvakachipa vachitengesa nemaus dollars aiwa iri kuvadambudziko kwavari. Sachimbotiudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi yaunzwa panapa neTSCC. Pinai comment section medu tidza mafungiro enyu. Musangana wasubscribe olaika chanel town the bell icon.